Lobhengula kereke Muvhangeri Mufundisi Ndlovu Bishop Zhou. Ndinotenda Mwari vakandiita mupostori waJesu sangano raapostori veAfrica. Ndasimukira mabasa makuru ari kuitwa neThe African Apostolic Church. Takatarisa mutungamiriri wayo Ernest Paul Mamvura Mwazha. Ndine mufaro mukuru pakurarama kwangu. Gore ra 2011, sorry, 2012, May 5, vakange kuine gumano kuWhite City romutumwa. Mutumwa akange asvikira kuKilani echinzi Sabata anouya kuWhite City. Na 3 o'clock dzesabata iroro ndakaona kubwinya kukuru. Ini ndakarara hope, ndikatarisa ndikaona mutumwa Ernest Paul Mamvura akamira padhoo rangu paine kubwinya kunotyisa. Mweya wangu wakafara, ndikati ndaimuona mumabhuku, nhasi wauya kumba kwangu. Handina kuziva kuti ndiri kurota. Ndikanzi nomutumwa, kurarama kwako ita zvakati zvakati zvakati, zviedzo zvikanyauya sei hazviri kukundi nokuti ndakusiyira Mweya Mutsvene. Ndikati a zvanaka, ndamuona mutumwa, chirega ndimuke ndibvunze kuti ndotangira papi. Ndamuka ndakaone rima rinotyisa mumba mangu, handina kumuona, asi handina kuzorara from 3 o'clock kusvikira taenda kusabata kuWhite City. Zvandaona makuseni ndozvandakandoona kusabata. Chokwadi ndakomborera. Zvaakataura ipapo makomborero acho akangopindiranazve nehope dzangu. Saka ndine mufaro nokuti pano tavingwa nevakabata basa rake romutumwa Ernest Paul Mwazha. Ndine dambudziko, ndisati ndapinda mudambudziko ndinoda kukuudzai kuti muguru wayo mavhenda haabvumirwi kutengesa. Wabva kutaundi vanozviziva kuti nemaketi yacho yakapara, asi ini nepasikapindi mavhenda musitoro, mumaofisi, mupi pasiti we pasikabvumirwi vhenda, ini ndotonga vangu chete, ndobhanana inotengeswa. Hayo zvinoendera makastoma emadhokota kunhingi kumtatandela nokunogadzira macivil service. Hakuna anotengerwe bhanana kunze kwangu. Bhanana rangu haridzoki kumba nokuti rashaya anotenga. And Mwari anonditsvaisa nenguva yendinoda yacho. Kumunamato handinovhesti nokuda kwebhanana vatadza kutenga kwete. Zvese izvi maropafadzo makuru. Izvozvi tine mufaro nomuprista auya achandinamatira. Padambudziko randinaro nokuti kana kana munhu adiwa naMwari, Satani anotsara. Zvino ndine dambudziko mumba mangu, handitambiriki. Kana vandinonamata navo vakauya kunamata ipapo, kotonzi kwauya varoyi. Saka ndinoda kupiwa simba rekuti kana tichinamata pamba pangu, Satani hapana anosimudza muswe. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha!